Guys, ingwetai fast. Itai fast, guys. Ingwetai fast. Itai fast, guys. Please make it fast. Itai fast. Guys. Itai fast. What do you say, guys? Hello, how are you guys? How are you guys? How are you guys? Right. How are you guys? Fambai nebora. SIS MELLY magadi. Right, fambai nebora tishike 550. Itai kuti tishike 550. Itai kuti hanzi beautiful. Hatsana tombori kama. Handina tombori kama. Handina tombori kama ndangorudunura. Ndakadunura nesuru actually nesuru manira ndauri kama. Handisanda tombori kama kana kuri kama handisati. Handisanda tombori kama ndangorudunura. Handisanda tombori kama. Natural hair, guys. This is natural hair. Natural hair ngundwi. Natural hair ngundwi. Natural hair. Right. Shikaipa 550 tapa 534. 534 shikaipa kumanya because murungu wake abuda. Saka murungu anga aripo murungu abuda. Pambo nditi handetira nyaya. Inini I was busy. Ndanditumza kuti handisi kumba ndiri busy andipostire nyaya. Saka ndasvika kuzvino nchiti nyaya yabva yakusvika. Akati chiyaitite beautiful lunch. Thank you Zuare. Thank you Zuare. Thank you my sister. Right. Maskera say guys mamukane say salbona ninjani dumela ma teran ma cherwane aputi. Muri say guys how are you guys? Okay. Tiri paro gaiti tangene uyushu. Andiga gaiti tangene uyushu kuti mugosonzwa zvinotevera kumashure zvima updates nechitangene uyu nokuti murungu wabuda hanimona kuti muwe zvinoshamisa zviri kuitika pano handiti muona batai chidzidzo handitika batai chidzidzo mubata chidzidzo. Hello. Yes, what's going on? Mningina gatiti omurungu asati adzoka ndave pa live anditi right ndine ma live para kachiri ma diaries. Yes, you are all protected. Kwauri koko utori protected because we don't see your face, we don't know who you are, we just hear in nyaya yako ya kungotaura. Right, can you please explain to us papa kutanga chicha kaitika? Alright, murume wangu akanditiza ndobvaenda kunogara nemunhu ane chirwere. So through kuito I think it was last year. Alright. Saka through kuito shamwari nevanhu vanenge vachikupa ma-advice. Ndakapiwa advice neshamwari. Ikanditi kuna baba vekuMalawi vanogona kukupa mushonga wekudyisa murume kuti anga achikudaredze kuita zvaari kuita izvi. Ndakaenda ndikapiwa mushonga ndichipota ndichibikira murume. Wakaenda kuMalawi? Kumunhu wekuMalawi ari muno muSouth Africa. Ndobva ndapiwa mushonga wekudyisa murume. Aidya hapana zvakamuwana. Asi zvakazondiwana manje inini ndezvekuti pane tambo yavakanditi ndijambe iri padomba ndajamba. Ndobva ndanzi pinda mumba ndobva ndapinda. Ndichingosvika kumba kwangu mira wakasigwa tambo kumba kwekweng'anga izvi kanzi jamba pado. Ndabva zvanzi jamba pado kumba kwake. Saka izvi zvaizvi zvinobatsira kuita sei pakudyisa pakugadzira murume? Pane kwandandamboendo ndikaudzwa nzi kwamuri kuenda kwamai munhu iye akasunga murume wenyu. Saka murume wenyu achazoita dambudziko rokurwara nemusana. Saka watangira nyaya yako pakati
hauna kutudza nyaya yekusunga kai kuti munhu akasungwa nani? Aiwa, kwandaenda inini ndakaudzwa kunzi murume wenyu akasungwa nemunhu kwamuri kugadzira, meaning nen'anga iyi. Saka nziregedzai kuenda kwamuri. Mira. Wakatanga waenda kun'anga iwewe uchida kuti unogadzirirwa imba yako nemurume wako. Hongo. Right. Wasvika kun'anga kuti ugadzirirwe murume wako kuya kuti adzoke. Anditi ndizvo? Ndizvozvo. Ndobva n'anga yaita sei? Yagadzira sei? Yakandipa mushonga wekuti ndinge ndichimudyisa. Mumwe mushonga ndobva waiswa kunhengo yangu. Wakaiswa nani kunhengo? Nen'anga iyi. Ndiyo yakapfekera munhengo? Alright. Yaiisa nedraw ichidhonza nedraw. Saka draw iya ndo yakazoiswa padho ichinzi jamba ubude, jamba upinde. Saka kubva ipapo SIS MELLY ndichibva kumba kwen'anga iyo ndichisvika kumba kwangu ndakanzwa kunhengo yangu kuti twa kuratidza kuti pane chakapinda mukati menyama yangu. From there ndinofambwa miri wangu wese, kunyanyanyanya mudumbu. Pandafambwa nematumbu ndinenge ndichivaviwa. Saka iko zvinezvi zvakutoita wese ndiri kunzwa kufambwa miri wese kuita kunge ndiri kufambwa nemasose. Pandafambwa ndichingovaviwa. Saka ndakutya kufa SIS MELLY. Wakambodzokera kun'anga here kuti unoibvunza kuti naiwe ndiri kuvaviwa nezvinhu ndiri kufambiwa zviri kufamba sei? Ndakambodzokera. Ndadzokera ndobva kundigadzika tohari padumbu achida kuedza kubvisa zvinhu zveya vati wakaroiwa nevedzinza rako kudhara. Ndikati kana zvinhu izvi zvakatangira kunoko. Zvadaro ndichibva ndapiwa mushonga wandakanzi ndimwe achiti ari kuda kuedza kuzvibvisa. Ndamwa mushonga waya ndakabva ikoko ndisisagone kufamba. Makumbo angu asisafamba, asisina simba, mazino angu zvinzvese hapana chichakushanda panyama yangu. Ndobva ndazoendeswa kumapostori. Ndaendeswa kumapostori zvikanzi kwamamuchienda amaendeko kwamakakuvadzwa. Vakangokwanisa kundigadzira kuti ndisapere simba ndikwanisewo kufamba. So dambudziko randanaro SIS MELLY nderekungovaviwa iri ndichifambwa. Ndakamboendawo kune mamwe madzimai ndichida kuti vatraye kundibvisa zviri panyama yangu. Vakatraya vaedza kudaro havana kuzombodawo ndiona. Ndenda kuti ndikavafonera kuti vandibatsire vaingoti handipo. Kupedzesera ndazonzwa nemakuhwa kuti musi wavakatraya kundibatsira vakabva vaenda muromo pasaidi. Saka reason yandakufanira iwo SIS MELLY ndaida kuti mundibatsirewo ndikwanise kutaurawo naprofeti. Saka murume paakaenda kumunhu akane chigoro uyu zvakanofamba sei? Vaigara vese zvakatozongoperawo nekudowo kwakewo. Saka zvina kupera here nokuti wagadzikwa nababa havana kugona kupedza dambudziko here nokuti akadzoka here murume? Akatozongodzokawo nekuda kwakewo havana kugona kupedza dambudziko. Unoziva sei kuti akadzoka nekuda kwake? Kutongofungawo kwangu because ndanzwa. Hanti wati akaenda last year? Makati SIS akaenda last year kumunhu wake uyu? Akatodzoka akadzoka last year iyoyo? Akadzoka last year. Watomboenda kuna baba ava nekufamba kumwe? Ndatomboenda kuna baba. Saka probably wakagadzira kuti adzoka yavozve. Saka adzoka alright. Tangira here but inini ndindatosara neproblem SIS MELLY. Ko unoziva handizivi apa ndida kuzama kunzwisisa kwese andika asi unogona kuve panogona kuve possibility kuti agadzikwa agadzikwa nen'anga kana kuti agadzikwa nemukadzi ushu. Possibility iripo? Possibility iripo because n'anga iyi yakaramba ikati nene ndichikugadzirirei vanhu vese vanoya panapa handisirini. Saka ndichazivawo kuti igirlfriend here kana kuti in'anga iyi. Asi recently like 2 months back ndakambosangana negirlfriend iyi akamhanya kutadza kana kunditarisa. Saka handizive zvakaklikawo mupfungwa dzangu kuti isedza n'anga iyi kana kuti girlfriend. Kana kuti murume wako akagadzira mukadzi wake? Murume wangu haaite zvokufamba famba.
Okay. All right. Right. Saka zvada chinhu chinodofamba izvozvi mumuviri mako. Chinotofamba ndichiona asi ndinotonzwa kuti chinhu ichi chatofamba ndikadya chinokika mudumbu mangu kutonzwa kunge ndine mwana mudumbu. Saka pawakadzokera kun'anga uchinoudza kuti ndakufambiwa nechinhu chivaviwa watakatora hari akaisa padumbu paiitwa sei nehari? Airovarova nehari achitonga rudo kuzvidzinga akati inini handisirini unofanirwa kunge wakaroiwa kudhara oro maybe wakaroiwa negirlfriend yemurume wako. Saka hari iyi yanga ine chii mukati yawairokwa naye padumbu? Yanga isina, handina chandakaona, handina chandakaratidzwa kuti yange ine. Ine iwo you felt comfortable uchirohwa dumbu nemunhu anoita zvemishonga usingazivi kuti uri kuiswa chii? Kana waitoiswa more things mukati kana kutorerwa chibereko? Handina chandichaziva SIS MELLY. Unenge wakangovharikawo. The things that we do for this men, I don't know. Right. Saka izvozvi umuviri wawo wane kufambiwa muviri uchimwa ropa. Ndanzwa nekufambiwa muviri, makumbo angu ari kupera simba, pasi petsoka dzangu ndonzwa kufambwa miri wese, ndakungokwenya kutonge munhu wemadrugs. Kutonge munhu ane maperembudzi. Right. Saka wangochida kuti madhayaris akubatsire sei? Ndichingokumbirawo kwamuri madhayaris kuti kana zvichiita ndiconnectwawo nditaure naprofeti ndanzwa kuti pane queue kune vane mwoyo havo wekuda kubatsira vandibatsirewo ndikwanise kutaura naprofeti because pane munhu akazongombouya pamba pedu akanditi mama nyaya yangu haizivi akanditi ndaichida kuti ndiende asi mwoyo wangu waramba ndaona maitwa operation you must pray against operation in your tummy saka muchaitwa operation maitwa operation madhokta hakuna chavanokwanisa kuwana so ndiri kuona kuti situation yacho iri kuita worse day by day sometimes ndinomboita kunge munhu ari kuda kustroke muromo uchitamba uchienda pasaidi neruoko. Une makore mangani? Ndine 30. Une vana vangani? Ndine vana 2. Right. Saka apa madhayaris yairipo mwana uyu ari kukumbira vanhu vari paqueue. Handi because queue yacho yakatorebesa guys. Zvokuti nhasi ihondo chaiyo. Ari kukumbirawo kuti ari kuti akambotrya for a month oga. Kuda kubata prophet Joseph abatiki andakudzai kuti woga unongochitonyepa hako kwai ndine mwedzi ndakamboita mwedzi ndichizama every day fone haibati inoto nemunhu anokudza kuti hazviti taure navo unofanira kubhuka uzodi hamene process iriko anoona saka ndo zvari ngokumbirawo kuti kana zvichiita vedu wei ndandichikumbira kuti nhasi ndipindewo kumberi akwanise kushandigwa saka okupindirai kumberi handitika kana kuti opindira tobvisa mumwe munhu wani toedha ushu ane mweya unoda hake kubatsira nokuti mwana ari kungofambiwa iyeyo. Ndakumbira zvangu SIS MELLY iko zvinezvi ndakunzwa kuita kunge pane chinhu chakaklipa pamatumbo angu so semunhu ndisina maziso emweya handisi kunyatsoziva kuti chii chakuitika. Right. So guys, what are you saying? Vari palist vavaya vanhu vari palist vanhu vari palist please itai response murungu akasati apinda itai response aitione respond aitione sekuru vakugadzira ava ndevekupi naiwe? NdevekuMalawi. Vari kugara kunzvimbo ipi? Cape Town. Okay, Kapa. Mudhara muchinje modligwa mari muchinjere kudligwa mari navanhu vanenge vachitsvaga vachichinorapa tinodii vasingarapi muchingodligwa mari dzenyu especially mazimba feki dzoga mazimba. Right, vanhu vari palist please taurai ka please itai fast pane mwari kuti imwa mvura ine salt every day handiti inodziya ndinogeza nayo mafuta angu andinozora ndakasanganisa nesouti vamwe vakambondodzooti zora lamp oil ndinozora lamp oil handichatomboita zvese zvinonhuhwirira unenge uchingotoziva kuti pamwe zvingaperi. Right.
right vari palist mugoramba makanyarara sei nemakahoma vanhu vari palist mugoramba makanyarara sei because ini ndiri kuita satimetable andifawa kupedza list yenyu yakareba zvokuti vana vanogona kupedza varara 12 na1 guys fungiraiwo inini ndinemba guys nhasi friday baba vaya vanodzoka kubva kubasa kwaauti kwakushandira mazuva ano vanenge vari pandosvika shuwa ndobva palive na12 kana ndimiwo vadzoka kubva kubasa kana ndimiwo guys inozoita here hachizoita handiti alright rega ndicheka nditaure nawo ndikokufondera message handiti asi kwa prophet kunotengwa airtime kana kuri kuti vabvuma handitika wotenga airtime yako wotumira kuti ufoneke panotengwa mune manotenga airtime yake because prophet tinovafonera direct kavanogara network haiti 110 rands alright airtime yacho ndinotenga ndokutumira iri Vodacom Vodacom. Alright, no problem, Sis Melly. Maita basa, may God bless you, Sis Melly. Alright, sharp. Okay. Ndatozomudonedza ndonoti zvamutondinyadziza madiaries mukuramba makatoti wangonyera comment kuti I can't give up my space munhu wakaenda oga ndatoona kuti zvichatoitika ndimudonedze handiti saka guys ndiani akanoda kungosacrifice kuti abudewo nhasi mwana waye apindewo ozopindawo next week fona ngo ichaona macomments saka ndotoona ngo pane mwe phone ndotoona pane mwe phone one story at a time ngatipedzei yemwana ushu anditi ngatipedzei nyaya yemwana ushu the prophet can do extra minutes Sonia inini what about myself I've got a family and a husband it's totally different pavanenge vasipo during the week paya chero ndakavata na one anti vanenge vashandira out kwavari ku certain province but now it's a Friday is coming today and vauya nhasi and then I get to go to bed na 12 kana ndimiwo hazvizoite no kati inini ko inini what about me I have a family ndine chida kuti ndive nemhuri nasisa inga pakati pevhiki pesende ndichingove nemi one because vanenge vasipo handitika hapana chino convince anything but today you be coming home handika kubva kumasites kwavari handiti vari kubva kumasites achiuya panapa ndowanikwa zveni chinda kumubedroom na 12 guys kana ndimi gayai kana ndimiwo Yes, Carol Bakaza, yes, I have to put my family first as well. It's not like in payroll kapa diary pekuti vanozati mai vari pabasa andimona andisipa payroll pa diary sokuti vangasati mai vatoenda varitopi anditi azviti saka zvezvida kuti ndichange ndimboenda kuna baba ukunasi tichitaura edu nyaya tichingotaurawo zvinhu zvemumba medu exactly lulumoyo 12 azviti ende iko pana prophet chatokumbira nasi kuti vati gaga vakurumidze kuti gaga kuti ndiwane kunogara mubedroom navo vachitaura nyaya chero dai kunga kuchipisa avhila chero dai yanga iri sama cheche hazvitomboiti chero dai yanga iri sama it's not possible hello kola pakati pevhiki hazvichatoiti ndo vakantondipa nhingikiri ndo vakatondipa date yekuti Friday vari free anomaona inini I was not going to ask for this day but ndo vakatondipa date yekuti vari nhasi apa inini vanhu vangagara sina kusama airtime avo ndingade ndichingotata aiwa guys handikwanisi but chakaita ndibvume ndechekuti airtime dzevanhu dei vanga vari munhu anoshandira muno handitika dei vari munhu anoshandira local muno muarea ndaita aiwa vanoshanda everyday gaya guys kuti munhu anenge anongoya vanouya maweekends achidzokera vanouya kusvikira project yavari kuhedha yapera anomaona kusvika project yapera anenge achiuya maweekends chete Friday vodzokera Sunday Friday vodzokera Sunday haisi nyaya yekuti kwaibota wini hatitomborera basa nezvizvo zvekuti kwaibota izvo but vafangopiwa nguva yavo baba
handinofanira kungopiwa nguva yavo kungota nguva yavo nefamily nokuti tichimborawo catch up tichitaurawo nyaya yezvavari kusangana nazvo uko tichitaurawo tichirongawo pfungwa dzenyu dzakangodhakwa imi mukangofunga kuti munhu ati ndikunda nogara nemhuri mumba mototi munhu anoda nolambasitwa hanomona kulambasitwa chii ndogara ndichikudzai wani kuti ipai varume venyu time give time to your husband have time with your husbands guys and Facebook dziri kuputsa dzimba mafoni ari kuputsa dzimba I always tell you mafoni ari kuputsa dzimba and hazvina basa kuti kunani kana kuti kunani handiti mafoni ari kuputsa dzimba anomaona saka ivai nemhuri dzenyu I always tell you pano wani ndinenge chimboti ndai kunolambasitiwa here anamboti ndai munolambaswa here ndechiti endai imbobvisa mafoni yenyu muise uko mumboona TV nana baba handiti mumboona TV nevana semhuri kwete nyaya yebota yamodai bota munoriwisisa stereka hallo kola Hello, SIS MELLY. muri sei Ndingipoma kandiwo ndanga chinda kufunza SIS MELLY ka kuti mining vakava neproblem yavo vakapiwa space nevanhu ka vopora zviri kuvafamba zvachona murume wachinodzokera ati hatizonzizvo takavakanganisira futi handiziviwo ipapo but jesemila ari kuti anetsekana nekukwenya wangove jobho pese paafamba unenge achingokwenya sajobho saka ndozvozvega zvangoita kuti ndichitiwewo tsitsi nyaya yekukwenyai manje because ndikutoona kuti pachazoita kuti ndambudziko because mangwana nyangwa kuti zokwasisi MELLY kuya profeti wavo vakazota murume adzokere futi maona hatisisi tamuinvita kwaprofeti ndiye auya ega aiwa isisi tiri kuda kuti abatsirwe bhodhi yake ndoyatiri kuda bhodhi nditatingarigi munhu achifa kana kuti achingokwenya nenyaya yekuti vanhu vanozoti kudai kana akapora hake zvinhu zvavo zvakezvo chodema muri mikola taingokuregai muchikwenya muchizonzi kwai nhau hazviiti but I think sisi mining vari kubva wadzidza kuti mangwana aende kunotsvaga zvinhu kun'anga murume kana asingachada aenda vanhu ngavadzidze vasashandise zvokuti murume anochengetwa nemushonga mumba kana asingachada haachada haaunzwe nemushonga oneyo zvaakuitika manje vakukwenya true thank you very much Kola thank you all right sharp thank you right ndonyaya iripo guys ndonyaya iripo imimi madhairis demanga muchitori vanhu vanohwisisawo handitika demuri vanhu vanohwisisa matoti SIS MELLY regai zvokuti profeti vauye nhasizvi itsvakai rimwe dheti pakati pevhiki hamusi kuzviona inini mungade matonditi no SIS MELLY nokuti mangwana futi ndinenge ndine live yandichakupai tiri kwatinenge tiri handika kuchenge kuchinakidza kuchenge kuchiri educative shuwa mungade mandi SIS MELLY zvekuti profeti vauye nhasi chiregai profeti ngavachiuya kana nesunday hanomaona sunday vabva kuchechi vari mumweya mutsvene paya toita naprofeti sunday hanomaona munhu wese aripo so that ndimukewo makuse ndiri fresh ndichinda kupi kandoda kuti ndindi nai imi madhairis mumva kutondifungirawo svo mukasandifungira mukada kuti zvenyu zvifambe koini ndichadhiraivha kunobata ukandonobata uko mangwana ibasazve chinda kubasa kwatinenge chinde koko hanomaona saka koini imamudomumuti aiwa SIS MELLY itei kuti nditore taura naprofeti kuti sandi vauye aiwa katoyesodekara iduka sande chero kuti tikatanga na3 masikati tochitanga kana pavanopedza iwo tochinyaso isande kai titakarelaxa hanomaona tochinyatsotanga sande iyoyo zvino hamudi imime muchida ngoti SIS MELLY ngavadzoke mungofungira zvenyuko zvangu kana kuti muti maybe nhasi vakauya totora vashoma totora kana 5 people handika vasara tozovapedzisa chi nesandi zvezviri nani ndikurumidzawo kuinda kunogara nemhuri Kola halo hai SIS MELLY muri sei mushe kuri sei muri bosi SIS MELLY shumbure sitora kuseri tiri madhairis SIS MELLY ende iri page renyu SIS MELLY ende tinokusapota but when it comes to family put your family first because varume vanodawo attention mudawo kuronga nemhuri yenyu ndivamwe vakabhadharawo mari dzavo dzekuti tizonamatwa naprofeti but for now I can wait mungoitawo zvefamily yenyu it's not like kuti mavharira samuchese mangokumbirawo friday kuti mungozororawo even isusu mabasa veitombopiwa ma-off days saka you deserve it spendai time nemurume wenyu motodzoka muswei sunday thank you Kola thank you very much Kola thank you guys amuzivi the impact yane ndichikudzai papa yakuti dzimba dziri kuputsika nenyaya yefoni amusi kuunderstand you are not understanding when I'm telling you kuti dzimba dzaputsika nefoni you think it's a joke it's not a joke guys ask me every day ndinoita 2-3 cases dzimwe ndichipa kuna andiselina hanomaona
varume vachizokomuna nyaya yefoni, dzimba dzikuparara nenyaya yefoni. And I lead by example. Ndokuudza futi kuti guys, ngatiitei zvakadai so leader. Imi mumanyira kuti munoda kuenda kubota, munoda kuenda nolambastwa. Haisi nyaya yekulambastwa guys. Phone dzadestroya dzimba. Handiti phone sometimes tingataura chokwadi. Hanoona tisi tinozopushawo futi ivo varume kuti vaite zvimwe zvinhu nokuti everyday ndichimuka ndendangobata phone yangu kuswera. Munoziva kuti phone ine addiction guys. Phone ine addiction yainayo. Phone imimi handisi kuda kuti mupindure, but munozviziva pamuri ipapo. Ask yourselves, how many times uchipinda mutoilet unopinda nefoni? Uchimuka makusenji unotanga kufunga ifoni, kubata phone kuti wanoti kwapostwa chii, kuri kuti wane zvei. Ifoni ndio unotanga kubata. Ndikunyepa here. Uchitobuda ungatokangama makiye emba, asi phone aukangamu. Nemukombi unenge wakaisa ma-earphones uchida kuona kuti ndekupi kuri kuitwa live. Zviri kufamba sei zvazo Phone vadikani vaningina vangu nemadzikoma angu. Phone iri kudestroy marriages mumba. Makazoda baba vane 60 something years vakuda kuzoripotera mai vane 50 something years muzo kuti zvaoma. Nezuro aide kesi ya baba vane 64 years vachiripotera mukoma wangu ane 53 years nenyaya yefoni. Nezuro kuti SIS MELLY tinokufollow indakaita introduce papeji peine mukadzi wangu. Ndofarira zvokuti dhushu zvamunodzidzisa nokuti hamuna fya munobata kwese, munotitsiura kwese, chero tiri vanhu vakuru kudai. Handi asi mukoma wenyu ushu inda kusvika pakuneta. Ndutaura baba vane 63 64 vachitaura vatya vakadaro nezuro ukuti unoita kudai kuteramira vachitaura. Ndikutaura nemukoma wangu anenge ane kuma 50 chakadaro, mukoma kwandiri chako futi nekure. Nyaya yefoni kuputsa dzimba guys. Hands on hands na shumbress me, I'm addicted to my phone. Right? Chi imagine kuti addicted to your nikikiri. Tisurai imba ikaputsika ikanzi yafa nasi ndaramba ndoenda teskana kubva nasi I'm joining the single ladies. I'm now one of you. Ndinomboita vhiki ndichisekwa nchinzi zihure. Vakahura vakarambwa nemurume. Munenge makutwisa nyaya handizvo zvatiri good. Kutwisa nyaya. Zihure vakarambirwa phone ipi phone yakamborambisa munhu nokuti kokwasa zvaitika ka. Saka kana munhu achira ndakarambirwa phone ngochitozviramba tikunyepa. Ine vakahura vaya vakabatwa nechikomba vakarambirwa kuhura. Hanimaona vaifunga kuti marriage is an achievement ndizvo munenge makuita. Vaifunga kuti marriage is an achievement ine hapana panakamboya pana chiti marriage is an achievement, but munenge makuisa mashoko mumuromo mangu. Vazviti vakangwara sereke vakarambwa munenge muchindiseka mastreet room. Phone guys ka yakanaka yakaipa is getting associated nezvinhu zvezvasatani guys. The devil has seen a loophole and he is using a device called a cell phone to operate within people. The devil now looks no further guys. He looks around padhuze newe. Ndopa anenge achingori pafoni yako ipapo. He is using chinhu chawakatenga nemari yako iwe chako ndo chaanenge achishandisa ichocho phone iyoyo kuti akudiverte mind yako akuisa kune zvimwe zvinhu zvisiri. So as much as we love mafoni edu handika, let's be very careful nenyaya dzemafoni idzi, how we use these phones. Let's be very careful. Kana zvaigona train yourself kuti nguva dzikati 8 o'clock I am putting my phone down. Ndomboita zvemhuri. Kana kuti train yourself kuti kana murume wangu atoripo handika ngandibvunze kuti kona asi phone yakafa iripo wakaisa uko uchienda kuita garden panze naye uchimbonogara pamushana naye muchaura nyaya handika muchimbopinda mumba muchimboona TV mese akubvunza kuti asi phone yakaindepi nokuti phone yacho yakuipai. Right? Regai tinde ku feedback. Regai ndi connect speaker. Nazo. Regai connect speaker. Tinde ku feedback. Tombotanga ne kwa mkomasema nditi. Regai tinde ku feedback first.
tikaitinde kune yatawanda first yatawanda zona ndakakudza gogo ndikati gogo muchinda pakati apa munosiya ndikudiwa kumeeting ndikudiwa kumeeting zvondodiko ndombokata ndodzoka nditori ndikudiwa kuzoom meeting uko ndikudiwa kumeeting guys. Mirai ndidone ndodzoka mirai nditotumirwa message yeuyu mirai ndidone ndodzoka